2013 ndichitanga kubata waits kusvikira nhasi uno ndiripo panyaya gitari makadzidziswa nani? zvangokurawo zviri mandiri. Ende zvakagara zviri mandiri. Kungozvarawo nazvo uchipo ndimwari. Musiki ndo vanozi. Mune song yamakatomborekodha here so far? Song Ndinayo. Asi kuti tipereke kuvanhu zviro zvinokuti shupewo sezvo tisati tavawo nemari yekurekodha. Saka mune masongs mangana makanyora izvezvi? So far almost 6 songs dziripo plus kune marejects atinobvarura ndo atinoti mabvarubvaru atakuenda kupi kusango kana takuda kuno vamwe vanoti kana vachinyora masongs vanoita zvekurotswa, vamwe vanoti ndinona vision. Kana muchinyora munhu zvinofamba sei? muri right. Vamwe vanorota isusu seina hangu ndogona kuenda muri mubhawa kana kuti pari pai kana kuti pachechi ndinono vision yandinenge ndichiona ndogona kutanganisayo kuti unongoitongoonawo kuti izvi zvinokwanisa kuti zvinofanira kufamba zvakadai wobva wazozvidudzira zvozobudawo pachena. Pamasongs amudhara wenyu yamunoti favorite yenyu ndei? Inonzi mude inenge inoti chiyo malyrics acho? Hanzi zvikanzi kana kuti ndingogona kukupa imwe futi. Mude ndikakupa inoenda kuomesera asi mundikumbuke. Mundikumbuke amai ndasara ndega. Amai asanate hanzvadzi yamao. Tinenge tapedza masports. Kumudzi kwati kutalitali kunyarira nabala kusada siku libosi shora zako kuda gale. But ndazamutaura kuti zvanzi chimwe chikuita kuti musakwanise kurekodha masongs inyaya yemari. Makamba approacha here mudhara Macheso mukati ndine zvandira kuita izvi nekuti semunhu yari sababa manje ndine ndichiva senini ka ndiri munhu akura kuti ndinoramba ndichinetsa baba vane vana vamwewo varikuda kutochengetwa kumashure. Saka nditi singadi kudi handimuomesere mukomana uyu. Chimwe changu
right, mukoma Simba tasangana zvakare nhasi ndiri kuonayo makabata gitari netimu yenyu muri sapota yeChelsea. Ya ndo yedu chaichaiyo. Handiti? Ya. Aiwa, zvinofadza. Nhasi tasangana mukoma Simba. Ndoda kuti kubva patakatanga kuona takaona kuri kuGuruve tikataura nyaya muchidimbu voice renyu mukaratidza vanhu kuti aiwa apa chipo chiri papa. Zita rataisenzesa ramunosenzesa Simba rashe Macheso, handiti? Vanhu vakada kuziva kuti ukama hwenyu mimi nevatinoziva vanonzi vaMacheso hwakamira sei? Ya isi ukama hwedu huripo ende ukama hwedu huripo asi kuti chinoitika ndechekuti pane zvinokwanisa kuvanzika nezvisingakwanisi kuti zvibudewo pachena nenguva asi zvichizobudawo kumberi kwacho. Ndosaka iye akazobuditsawo album inonziwo orchestra mberi kwazvo, saka pane zvinenge zvichizowanika zvichiendawo mberi kwazvo. Saka ndizvo zvakangofanana neizvi. Nhasi uno munondiona ndiri mustudio. Ndiri kutofanira kuti ndiende manheru anaya ndinorekodha ndiri muno sofa ndiri muzengeza 1. Asi nyaya iripo panapa ndeyekuti madekwana ano ndorara ndiri mustudio kusvikawo panana Tuesday apo ndinchimbovapa 1 ndombovapa song ndichigadzira rimwe damba refu rekuti chaunga chese chinoonawo kuti zvakamira sei. Kutanga Monday yatakatarisana nayo tinenge tichiona kuti zvakamira sei, Tuesday tichiona zvakamira sei, asi Monday tinenge tava nemukana wekuti pane zvinenge zvaonekwa. Handiti? Tichidzokera mashure zvishoma mukoma Simba. Ndezvipi zvakaitika kuti muzowanikwa mamu kuno kuzengeza kuti munge muchirekodha album yenyu kana kuti single yenyu? Nyaya yakaitika ndina sponsor ari kunze kwenyika. Akaita zvekutonditumira mari pamukuru. Zvikanzi ndafarira zvaunoita zvako asi ndakamboita ndaona wadi wakadhakwa. Ndobva anditi uya kunoku. Ndobva ndauya ndapinda muno muzengeza. Murume uyu ndiane dzese dzaari kuita, mari dzese dzemumastudios zvese chichiedza zvese zvinhu zvese zvandongori ndo ari kuona nezvazvo. Handiti? Saka kuvatsigiri venyu tingati vari kutarisira album isingle here kana kuti yamuri kupindira mustudio manheru ega ega? Ya inyaya yekuti sezvo zvazviri zvinhu zvatakambotsveta pasi. Tambozvitsveta pasi. Tazvitsveta pasi, saka apa inyaya yekumboti kusembula kuti tinzwe kuti mafanzi edu anoti chii nezvazvo zvatiri kuita mukuita kwatiri kuita pandinoda kumborowawo single. Hazvirevi kuti dzimwe hadzipo dzichiri kutobikwa, but tiri kumbotanga tapereka 1 tonzwa kuti mafanzi vanoti kudii. Handiti? Ndizvozvo. Asi ka1 kachika pamunenge muri kuGuruve mambenge muchimbovapere kana kuti akasati kakuita sei kakuzikanwa nokuti pataimbotaura last time maingoti tumwe tuma vocals de. Ya mukomaririra mukoma Sly, nyaya iripo ndeyekuti hapana wandakambopa masipotsi angu andinenge ndichigaira mupfungwa dzangu kuti because hapana munhu anoziva kuti mangwana ndichaitei kana ndichazoita sei. Asi iwonenge unetarisiro ipfimbi yangu. Saka iri pfimbi yangu iyi ipfimbi yangu yemashoko. Saka ndechida kuonawo kuti zvezvakamira sei ndasingazvizivi kuti ndichawanawo zvimwe zvinhu zvichazondisumudza sekusumuka kwandaita. Saka nyaya iripo ndinototendawo sponsor wangu kuti Mwari ngave naye nekwaari ikoku, Mwari ngavadii vamutungamirire. Handiti? Ngatimbodzokerayi kunyaya dzemusic. Imi mukoma Simba ndipapa makanzwa kuti zvinezvika ndakugona kuimba bonza kana munoita mavocals munoridza futi gitari makaridziswa nani? Ndikada kutanga ndichidaro gitari kukura munongozivawo kuti kana ari mwana wenyoka inyoka, kana kuti zviri mauriwo zviri mauri. Zvakatombotipa kuti titombotizawo zvikoro sezvo tichigara taimbogara nana mbuya tichitomboita zvezvimagaloni zvimaurivhini zvezvi
mazuva iwayo ndaitodzidza ndiri masvingo. Tichitombonzi panapa handidi kuchiona zvimagaroni zvenyu zvezvi handidi kuzviona panapa, but isi taitozoita system yekutozonoviga somewhere tichitongodzidzirawo tichitorawo vanadhongi chairo kusvika zvinhu zvatozoona kuti tatowane takutomboridza inonzi hafusi, takutozomboridza inonzi fusi, takuzoridza inonzi g nevh, tozobva tapinda painternational. Seizvizvi zvatava izvezvizvi hatisati tava kuti tava maprofessional, asi shuviro yacho ndopayakatonanga chaizvo chaizvo. Asi muchazvinzwira henyu padamba refu riri kubuda iri kuti zvakamira sei. Damba refu rinenge rine pasingu song iyoyi muchazvinzwa kuti zvezvakamira sei. Musambo unenge uripo ndeupi pasingu? Sungura iyoyi. Sungura. Tiita semavhocals aripo papo, makaita zvekurotswa zvinhu zvamunosangana nazvo, chakamotivheta kuti muve nesong iyoyo chii? Zvinoitika ka handi munoona kuti mukufamba ukafamba ukaona chawaona, inini seni hangu inogona kuva song yangu. Zviri mudzimba uchizviona zvichitoitika inogona kuita song yangu, kana kuti mafambiro emunhu kana kuti matsvinyiro anoita mumwe munhu inogona kuva song yangu. Ini handite zvekurota, handisati ndamboita zvekurota. Izvo ndingatorota ndikakangamwa. Handiti. Saka totarisa kuGuruve kwamuri, mune chikwata here chamunoti ichi ndo chamunomboseshena nacho kana kuita tumashows here ndei? Ndaimbova nazvo zvikwata zvakadaro, but zvimwe zvacho zvinenge zviita zvekutoboka zvichitoita zvekutoboka vachidai. Asi so far hangu vandakabatana navo kunoku, ndinoona vandinavo kuno kuDZ Simbombe. Saka ndova ndoda kuti nditrai kubudisa navo song iyoyi inoteererwa nevanhu kuti mumbonyatso kunzwa kuti zvezvakamira sei. Pakuridza gitari ramunoridza imimi ichi ndeitorowa bhasi. Okay, saka kureva kuti mamwe hamuzoridza here kana kuti bhasi ndo renyu ramunoti hainini ndo rangu iri, but mukapiwa rhythm munoridza? Rhythm ndoiridza. Lead yacho ndoiridza, but munhu ane paunoona kuti apa pakati tirerukirei, pane zvinongoitikawo pane zvazviri. Asi gitari munhu wese anotoridza gitari kashoma kuti anoti iri handirikwanise, iri handirikwanise, iri handirikwanise. Asi unotozongoona kuti aiwa ari serious pane icho ndeuyu. Saka ndo madhiri anenge aripo. Tichitarisa mukoma Simba mune zvemusic, shiviro yenyu mimi makatarisa pamuri kwamakabva kwamunoda kuenda yakamira sei? Pashuviro yangu inini nemusic, isusu mukaona munhu achiita chinhu ka chiri chinhu chine pundutso chinova neraramiso kune vamwe vanhuwo, kana nevana vedu vatakadai kubzvara, zvichingodaro nevabereki vanenge variko vatinokwanisa kuti tinokwanisa kuriritira, zvinobva momo kutotadza kurara munhu aitonoita show. Saka zvimwe zvezvimwe zvinodiwawo muchikamu, kuti zvakafanana hapana munhu anodaenda kubasa, asi nenyaya yekuti nhamo kana yakakubata kubasa unotoenda. Ungade kuchemerwa nemwana iri mumba muchiona achiti ndine nzara, iwe unyatsoziva ndinogona zvakati, unotongonoshingirira kunosera uchiita nezvepi izvozvo. Saka ndozvimwe zvinhu zvatinoshandira izvi. Hazvirevi kuti tinozvifarira siterei kana kuti ndichazoda kuonekwa ndichiridza gitari kana kuti ndonyaya iripo muDarasland. Sponsor pakasvika foni vakauya kwatiri vakati tiri kutsvaga mukomana uyu ari kuGuruve wamaita se wamataura naye, tikazovapa phone number yekuti tisi mutaurirane. Wakanzwa sei conversation yekutanga pavakakufonera makatanga kutaurirana kuti chii? Chinhu chekutanga vachitofona, mudhara wangu akatotanga kufona anobva ati mufana wangu endai munotora mari pamukuru, ndikuda kusangana nemuchi kuno kuHarare. Aiwa muchasangana nemunhu ari kuHarare. Ini sofa ndiri kuUK. Ndobva taita seizvozvo
ndobva ndauya ndo mawira ndakazoita kunoku zvese ndobva ndakomodhetwa zvese saka zvikanzi mufana hero basa zvinhu izvi zviri papapa zviri kushandisa zvese izvi chidaiwo so studio iri papapa studio yemapractice iri panapa chiita zvese izvi saka ndopatakatotanga ipapo kutodzika midzi kuti takuda kuenda mberi. Hamuna kumbodhauta here kuti kana munhu achifonerwa nestranger sokunzi ndinoda kutumira maruya kuharare, hamuna kumboti zvinobudirira here izvi? Aiwa, Mwari kana vangotu kana Mwari vatongoburutsa chinhu vachiburutsa. Saka ukarohwa nehana zvakangofanana nokunzi iwewe handi kuDRC vaenda kuDRC vaenda vachita raundi kunodzoka. Vamwe vaita hameno zvazvangoita. Saka isusu tatangoti taenda kuDRC. Saka ndo yainenge iri. Saka mukaburitsa single pamberi apo pakamira sei? Pamberi apo ndo zvimwe zvateta kuruka kuti tione kuti zvezvakamira sei. Asi isi nguva yakati rebei. Iyi chipiri chinotera icho totori nayo. Mande chipiri baba vanenge vachinzwa kuti mukomana nebhendi rake yangu bhendi mama akaudzwa nasponsor kuti ronzi chi. Vanondoti sponsor imimi ndimi sponsor wezvese wemashoko. Yangu inonzi orchestra cornerstone. Saka Simba, Macheso and orchestra cornerstone. Yes. Cornerstone inombodikutwa nei? Yakabva pabizite. Cornerstone handiti imba kana itanga kwakwa inoita zvekuita. Chinchotakandikora ka. Saka ipapo ndo patoda kutanga kuona kuti zvakamira sei kana kuti chechakasara chichazohambena ipapo tichazvigadzirisa. But ndo zita ranga ndakada Cornerstone. Saka rinenge rine vanhu Cornerstone band. Cornerstone ine so far izvozvi ine 16 vandakatsigirana navo. Hatuone kuti vane dambudziko. Unofunga mumwe auya mukuti wacho wazokuti bude yake uyu. Asi uyu hake anorwa jazz. Uyu ndewe jazz. Asi timu rangu izvezvi manhero anaya tirikusangana mustudio tetiri midfield. Ndo mandiri kunotsikisira nhasi usiku hwese. Munhu wese pazvimbo pane chimbo chaanofarira mukati mekurarama kwake. Chimbo ichi chinogona kumudzosa ndangariro, chinogona kumufungisa zvakawanda wanda. Chimbo chamunofarira imimi ndechipi? Ndingatogona kutofarira song yabhuru wangu inonzi mundikumbuke. Ine mashoko ekuti chii mundikumbuke? Inimbo mundikumbuke amaye ndasarateka, mundikumbuke amaye ndasarateka. Papa ndimanzisa mundikumbuke zvero kuti undirangarire sekurangarirawo kwamakazoita kuti saka ndo zvimwe zvandinokwanisa kungokutsanangurira ndisindingada hangu kupedzisa kuenda mberi. But isi tiri makuhwa titada kunzota Simba ada kurangarirwa papi? Akurangarirwa kuri pakawanda. Just tiramuzwa pakawanda but chingotipai zviri kana zvitatu kuti ndoda kuti ndirangarirwe apa. Sezvakafanana nekuwaya kundongwa ndaida kurangarirwa. Simbi uku ndokwa ndaida kurangarirwa. Kozoita mumwe munhu anogona kuona kuti iwewe chamari uri kuita twako kana kuti chichi hausi kundirangarirawo. Saka zvimwe zvakadaro kurangarirwa kuri pakawanda. Ngoti munhu anogona kuita chimwe chinhu chandiri kudawo iwewe uchindikangamwa. Saka ndo kwatototi kurangarirwa ikoko. But vanhu ava nyange zvendisingatauri nemazita makambosvika here pakuvaudza kuti wona pandira apa wadii kuti wandirangarirwa kuti ndibve pandira apa ndiende panext stage? Zvimwe zvinhu zveshishaiswa nemukana wekuti usvike ipapo. Okay. Kuita kutodzirwa kublokwa cheko. Ndofunga pane zvakawanda zvatinoona mukurarama ende ini ndiri munhu anonyatsokunikira kutoongorora munhu kuti zvangofana munhu achiuya ukoko either ndine chikwereti naye ndinokwanisa kuziva kuti munhu ari kuya ane bopoto rakati. Saka ndo mumwe matodzura futi ichi basongo ibobo
ndotozviziva kuti munhu ari kuya ane bopoto rakati kana kuti ari kuya akapfava zvakati unongoona wega kuti saka ndo zvimwe zvikamu zvatinosangana nazvo mukurarama kwedu. Saka chikwata chenyu chinenge chiri best kuGuruve ikoko. Vazhinji vacho nyaya iripo iri kuto yatiri kugadzita nezvayo inyaya yekuti vakwanise kuwana ma-accommodations muno toitira masports acho muno tichienda mberi. Handiti takatarisa zvedu tichimboisa sponsor uyu ari kupusha maworks pari zvinezvi. Zvimwe zvamuri kuda imimi mukoma Simba kuti orchestra cornerstone inyatsofamba ende zvipi kunoza kuti izvi band rangu rabatana manje takuita se takuchipinda mufield. Panyaya yezvinhu izvi handi munoona kuti especially kana akunzi ma-live shows tinogona kuda ma-generators ma-extra guitar futi zvinogona kunikira kaizvi adabuka tambo pastage ungaiwane nguva yekuzonikira pamafanzi anenge achiita se achipopota zvimwe zvezvimwe zvatitombomira kutozvida zvinhu zvakadai. But izvi zviripo here zvese zvakakwana sofa kuti hazvisati zvatonyanya yekutotiitira bho zvimwe hazvacho hazvisati zvatoyambuka futi kuti zviuye kuno saka manje teitozvida. Handiti saka izvi zvamuri kuti immediate zvamuri kuda izvezvizvi kuitira kuti pane mafanzi enyu mamwe akaita se akatoteerera sofa sati mukoma vari kuti ndoda bass guitar mumwe anogona kuti ini ndakutenga bass guitar mumwe abva kuti ndakutenga madrums akuwedzera pamwe abva kuti ndoda kuwedzera rhythm. Zvamuri kuda immediate ndezvipi mukoma Simba? Inini ndoona sekuti zvikangouya zviri zvose zvakangodaro totozvilava iri kit ngaiwe. Handiti kune vamwe vanogona kunge vari musituation yamuri imimi ndimunoziva mararamiro eupenyu hwenyu chinoita kuti muti inini izvi zvikai ndisiyane nazvo rega ndifocuse nelife yangu ndeipi noti vamwe vanogona kusvika vanogona kufila kuti ndiri kurambwa nehama kana nevanhu vanofungidzira kuti ava ndovanfanira kunge vachindibatsira but mimi you have managed to pull through muri kuramba makashinga chete muchitaura kuti ndoda kuzviitira zvinhu zvangu kuti ndiende mberi. Advice yamakade kupa munhu iye ari kuti ini ndapererwa neupenyu karega ndiita se wakawanda vanogona kupedzera vakuita zvemadrugs akona kuti handisisina future. Advice yamungavape mimi nekuzviita pull through kwamaita ndeyekuti chii? Aiwa zvimwe zvinhu zvezvionekwa nenyaya yekuti mumwe munhu magariro ake chaiwo chaiwo akamira sei, mumba maari kutobuda makamira sei, machengetero akakura achiita nezvaari kunikira zvakakura sei. Munoziva madrugs kashoma kuti zvanzi anovhiringidza munhu tese dei takatopenga nawo madrugs aya. Ina hangongozoti zvekudhobho ndo zvandakakundika asi kumabhiyazi ndinotoita nditombodai kwete mabhiyazi ese ese handimazvona. Saka kune vamwe vanozozviregerera nenungo dzekusada kudi kusevenza handimazvona. Dzimwe dziri nungo dzekusada kusevenza but iwo ukaitawo nguva yekuda kushanda wozoya hako worohwa nemadrugs ako washanda handioni unge pane dambudziko ini watombosevenza. Ungangoda ngonoswera uchingononzi wakarohwa nemadrugs kubasa kwava kurinda hakuzikamwe washanda basa rekupi. Saka zvimwe zvinototi netsewo mukomba Sly. So tichidzokera zvedu pane zvemusic vakawanda vanofungidzira kuti uite mbiri unofanira kunge uchidhakwa ndimuri mune zvavo izvo zvizvi ndizvo here chaizvo iri mbiri yakafanana neyekuita sei amiri kuti ungonzi uri celebrity unofanira kuti kana ukashanda basa rakubva unorwa bhiya ukaita sei hazvingoita here kuti ungoita kana mbiri yako isina kunwa ikoko mukati. Izvozvo zvinowanika kunotori nevanhu vane mbiri dzekuchechi kwozoita vane mbiri dzekuwanika vachidhakwa but yekudhakwa haisi mbiri kune kwatova kutorasika. Mbiri yakanaka ndekuti zvase kutaura kwandamboita kuti munhu ukwanisa kuzodhakwa watori bodi washanda. Vanoita mbiri dzakawanda dzinosiyana siyana. Mbiri dziri pakawanda kune vanhu vanotori nembiri yekuba imbiri but kuti mumusunge hamubate
saka izvo zvinoti netsei panyaya dzembiri panoshupa. Basa renyu mukoma Simba rine mariski akawanda. Takatarisana nechirwere chiriko che-HIV neAIDS. Kazhinji kana muri pastage paipai kune vakadzi vanoshanda mausiku vanonzi vanotengesa bonde vai ivavo vanogona kuti nemari dziri ari kuita mukoma Simba kabhesi ndira kungovapawo zvangu. Takatarisa chirwere ichecho chakapedza mamissions akawanda, hongu chakapedzawo futi nevamwe vanhu vakawanda vasiri mamusicians, but mimi kurudziya munopanana sevakomana vemimhanzi kuti akomana honai zvakaita vamwe vedu, honai zvakaita vamwe vedu, ndiye kuti muchivakana pane renyu ramangwana. Hazvo zvinosiyana, plus inini panyaya idzodzi dzamuri kutaura dzenyaya dzekuti nebasa redu ratinoita iri tikurudzirane kuti zvakanaka kana zvakaipa kwete, ane shaviro ake ane shaviro ake. Isu tararamawo sei tichimboitawo nezvazvo tichizvisiya, tichitomboenda mumabhawa macho imomo tatombobatawo mari futi. Mari hazviri kuti inowanika chete uka, titori nemari, but nanhasi uno tinongori fiti one. Saka aya ndio anonzi mazvokuda mavanga enyora, unozvitsvagira dambudziko wega. Zviriko zvazvo, kana kuti tinongoti ndezvedzinza, zvireriri dzinza rekwawo rakango. Saka isusu saka vedo zviriko, Mwari ndiwo anenge watora nenguva yawo. Saka ambosa kuti mbotiti here timbonzwa mavocals kamuri kubuda musechusta. Aiwa, kakanozongobuda kamwe chete. Munobirwa. Masniper akati aiwa musachemenyu mukoma Sly. Tinopedza masports. Masports atotanga. Saka haakona kutya kana kuti haikona kutya. Saka tichibva kuno first live show yenyu tingaitarisire zvarini, especially panenge pabuda kamse Tuesday. Tubataza kuti aiwa yezvine tikaenda kushow kambo kaikaura sei kakunorohwa. Nyaya inoitika ndeyekudai so, pane vanokwanisa kunzwa vateerera vafarira inini. Ina hangu handikwanisi kuenda ndinotsvaka. Mumwe munhu anokwanisa kufonera kuti shamari uya umbondiridzirawo papi panapa. Wepa next wachazofarirawo izvozvo wobva atiti uya udise ndiridzirawo papi panapa. Saka ndo matangira totozoita ipa, ndo pateta kudzika midzi manje kuti okay uku isusu kana kuchikorokoza tinotoenda kunomaridza, atidi nazvo kuti tinonodika. Saka ndo masports atiri kutageta kuti de zvangu tazvakanaka. Chandongoda ndechekuti de music yangu yanyatso kubuda zvakanaka. But handisi kuishora zvangu. But ngoti hako hapana ngoma inorira ichiti kwemweka ngoma inongorira ichiti kwangu. Asi ndo shuviri yandinayo ndakamira ndakatoda izvo. Tichibva kusungura tanzwa kambo kamati munofarira undigumbuke. Kamwe kasirikako kune imwe musambo iyi, kambo kamunofarira kanonzi chii? Musambo yakafa nechi kune jazz. Izvo Zimu dance. Izvo ndo zvandisingatombofarira zvomazimu dance. Inda. Uko handiko. Uko handiko hangu. Ndingatoti riri jazz, but ina hangu handisati ndaita nezvazvo. Apa jazz ndinofarira ine zvobva zvandirangaridza vanhu vakafanana namukoma vana kuletuku, vana mutukudza. Vana mutukudzi jazz ravo ravairova rari nemhando, zvazviri zvemhando yepamusoro kazvizvi. Zvekuti ende zvazvine dzidziso. Vana Neriya dzese dzavaitaura dzine zvadzaireva. Vana Shamise ipo paipa vainhikira dzine zvadzaireva. Vana baba namai kurova mai chichi dzine zvadzinenge dzichitaura. Kuti imi munorova mai, isu vana tiripo. So handimunoona zvinhu zvine meaning. Kwete kuti magudu. Hongu handingashorei project yemwe munhu. Izvo ndizvo izvo project yemwe munhu ngangofambawo naye so long yeye achiziva kuti zvinomuraramisawo sei. But mimi sei senge Zimu dance musinganyanzwa kuti hainyatsopinda muropa renyu. Kana kuti zvinhu zvandisiri favorite yangu. Saka favorite musician wenyu ndiani? Favorite musician vakatoti
ndine chimfana changu Romeo Gasa 2 da mutambi 2 nechibaba icho Alec Macheso mumwe ndatosiya ndi Tatenda Pinges ndichiclosa naye namadzibaba ya syndicate dzangu idzo dzekuti paandoridza ndotonyatsa kunzwa kuti pane vanhu vari kuridza kwete vamwe handisi kuti handidi munhu but zvinondinakidza ndo zvandiri kuzama kutaura kuti tichitarisa ramangwana tingatarisa here Simba naAlec pastage zvinokwanisa kuitika kuri kurarama kwenyasha tinogona kungosangana asi iri shuviro yenyu tongoti Mwari ndiwo vanoita kuti zviitike tinogona kungosangana. Mashoko yenyu kuna sponsor akunzai kuno mukoma Simba kuti musvike pamuri pazuva ranhasi ndekuti chii nevamwewo zvakare varoda kubatsira kuti project yenyu iendere mberi? Nofunga mukoma Sly mamboti foni yanditi mafona nobva pana abvunza kuti zvinoita here kuti tione mukoma Sly zvikanzi mukoma Sly vanofanira kuzoonekwe nekuti vari kuziva zvandiri kuziva saka ndisingazviziva hangu kuti zvamunoziva na mukoma Nigiri Chanda nemiwo mukoma Sly ndezvipi saka ise tangomira kuona kuti imimi ndi munoda kuti tiite sei. Isinge tinonzwa kwamuri isusu kuti mukoma Simba vanenge vachida chii. Isusu moto yedu ndeyekuti building bridges, tiri bridge ndo pamunotsika muchita sei muchiyambuka tita kuti from Guruve mutsika nepa Sly Media muchita sei muchiyambuka pane also hope kuti mukoma vari kukubatsirai munhu ari kuita nechido ndizvo mafonera vakatiita no ndaona talent rina mukoma kuGuruve ngaite sei kuti ndisvike ipapo takati hazvinetsi phone number ivafonere titese tinzwe kuti zvakamira sei ndokuzondifonera vachiti mukoma ndamubata ndopatava ndopandati regaiti mhanya titese mukoma Simba vanotase vanotaura mashoko enyu tichipedza program mukoma Simba kumafans enyu ari kutarisira single nemusic career yenyu pamberi apa. Ndinongoti mafans angu munongoteererawo yandiri kutanga kuburutsa mozokomendawo mega kuti ndoenderera mberi here kana kuti ndozvivandudza here kana kuti ndodii handichaziva hangu kuti mune muchindipindurawo sei ndatenda hangu chivavharira neka instrumental kaika unodza mafans enyu musaise handimati muzobirwa ngorovai kamwe ngotochi kekuoneka mafans handinoziva kuti kana mafans akusumuka akubuda mamune muchita live show mune muchirova kamwe saka muchioneka mafans enyu neka instrumental. ngoti moto wapera uku ndikuwa moto wapera Adiria. Mukoma Simba tinotenda. Alright mambo.